vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye, and I think kuti the biggest mistake iyo yakaitwa nemurume wangu ndeyekuti akandimanikidza kuti ndinge ndichitora license. Mushure mekunge ndatora license ndokubva ndambogara zvangu, because inini hangu handisi munhu anonyanya kufarira kudriver stereki, because ndinokasika kupanika, kutorohwa nehana. Saka murume akabva andimanikidza mushure mekunge anditengera motikari. Ndikabva ndatoona kutoti apa ndainge ndatonyura, there was no two ways about it. Ndokubva ndachitanga manje kushandisa motikari yaya. So one day he forced me kuti ndinge ndichino fill up the car, because what I used to do is ndaiwanza kudriver motikari kusvika yava empty ndozostaka by the side of the road, iye over azouya nefuel. Saka akabva ati unofanira kudzidzira kuti motikari kana yati empty unoenda over wanodira petrol. Saka akabva anditi buda izvezvi unge uchienda. So mukoma ndakabva ndaenda kuyakweya, ndainge ndakatomutsamwira. Ndakazoti ndasvika pasafe station paya ndikabva ndaona vamwe baba ivavo vainge vachitodriver motikari yavo GP, because he is based kuSouth Africa. Ndokubva varakidza kuti vainge vari very interested mandiri. Saka ndakabva ndangovabvuma, and nichivabvuma hana yangu yainge ichitorova, because this is the first time cheating on my husband. Inini nemurume wangu takatanga kudanana patainge tichitori kusekondary school, and he was the only man that I had ever known. And ndainge ndakatozviudza kuti kusvika murufu handidi kuti ndige nichizoziva zvekare umwe munhu, but zvikabva zvazongoendawo nepamwe. So mukoma akabva azonditi ndoda manumbers ako, ndikabva ndazomupa my Facebook account ndichitya kuti murume anokwanisa kuzondibatira mamessages. Saka takabva tacommunicata. Akabva azonditi ainge asingadi kukasika kudzokera kuSouth Africa because ainge achida kumbospenda time neni, tikabva tazoronga. I was feeling really nervous. Musi wacho iwoyo wandakaendeswa kulodge, mukoma ndokubva tanoita zvatakaita kulodge kuya. Saka nemurume iye tichiri kudanana, but so far zvake ari kuSouth Africa. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo, but shungu dzangu ndedzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichimudhamba ndisati ndazobatwa nemurume wangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, strange things do happen in this world. Kuti watengerwa motikari, wanzichena unodirawo fuel motikari, wapiwa mari, iwewe wava kutoenda zvako, wava kutonopfimbiwa ikoko. Yei, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu, especially kune avo vari kuraramawo vari pabarika, kuti ndo zvazvinoita here, nekuti inini ndaremerwa nebarika. Hei mukoma, zvinoitwa nemukadzi uyo wandakaunzirwa nemurume wangu, inini ndazvitadza. Saka murume wangu iye akauya kwandiri ndokubva azondiudza kuti iye ainge afunga kuti ange achiita vakadzi vaviri. Ndakabva ndangobvuma mushure mekunge iye anditi kana ukaramba at the end of the day ndinokwanisa kuzongoita girlfriend. Saka ndiri kuti ndinge ndichizoita girlfriend, it is far much better kuti ndinge ndichitora munhu at least wekuti iwewe unenge uchizomucontrola savahosi. Ndikabva ndazoti it is fine. Saka akabva azouya nemunhu uya, but hama dzake it seems as if ivo vakazongoya kwandiri vachikumbira zvavo, but vainge vatomupa the go ahead because ainge atori nepamuviri pacho pakabva pazobva. Zvino yava nyaya pamba, because murume akabva ati ina handidi kuti vakadzi vangu vange vachizogara kwakasiyana, vanofanira kugara vose panzvimbo imwe chete. Zvino mukoma, ndanzwa nekukushirwa minamato pamba pangu. Inini hangu kubva handina kana kumbogara ndakaenda kumashowe, ndinotozvipindirawo chechi yangu ePentecostal church. Saka I don't feel comfortable at all, but ndakangopiwawo advice kuchechi yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichimusiya achiita zvaanoita, nekuti kuramba
kuramba kwangu hanzi kuramba kwandichaita ndichabva ndazonzi inini ndiri muroyi, saka ndinofanira kuti ndinge ndichingomusiya achiita zvaanoita everywhere mukoma. Pamba payard pangozara zvimabhodhoro zveminamato, but kuchechi vanhu vanogara vachingondinamatira and they tell me kuti nothing bad is going to happen to me, but pamba pava kutotyisa mukoma. As for my husband, iye when it comes to me haasisina kana that understanding that he used to have when we were still alone. Iko zvinozvo anoti kana ndikada kutaura naye ndichida kumupawo miono yangu then anobva angototanga kutopopota and chinondirwadza anobva atanga kupopota and right now iye namainini ava vanongogara vakadzipana kola and ndainge ndisingadi kuti vana vangu ivo vange vachizowitnessa zvinhu zvakadaro, because when we were still alone ndaitoti kana tikanetsana paya I would make sure kuti the kids will never witness anything, but iko zvinozvo vanotoona baba vavo dzimwe nguva vachindundurudzwa vachiburitswa panze vakadzipiwa kola. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa hanzi ndokumbirawo kubvunza kubva kune avo vari pamabarika kuti muri kuzvigonawo sei. Hanzi pamba pangu pazara zvibhodhoro zveminamato apa kuchechi ndakanzi I am not supposed to fight with her, ndofanira kuti ndinge ndichingomusiya achiita zvaanoita. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. I just want to thank God kuti mukadzi wangu akazoshaika mukoma, because musi waakafa ndo musi wandakazosunungurwa mukoma nashi. Mukadzi wangu wandakaroora iye ainge ari muroyi and my mom told me the day paakatizira. Saka mama vangu vakabva vati mukadzi wako uyu mwanangu, unokwanisa kuti mukadzi wako uyu ndakamuvenga, but pane zvandangofila paari, mukadzi wako uyu haasi right. Saka ndakabva ndarwadzwa mukoma, ndikabva ndati kasi amai havasi kuda kuti ndinge ndichizvitorera munhu wangu uyu wandinoda, but mukoma rudo ibofu. Mangwana acho makuseni amai vangu vakangomuka vachicomplaina vachiti ivo hope dzavainge vandirotera dzainge dziri hope dzainge dzakashata. Saka ndakachizoti paya pandainge ndava kuda kuti ndinge ndichidzoka kubasa kuHarare, saka akabva azomanikidza kuti tinge tichizodzoka tose kuHarare. Mukomanashi ipapo ndakatoshandisirwa tsotso, because ndainge ndisati ndatombogadzirira kuti ndinge ndichizodzoka nemukadzi kuHarare. Mukoma takazoti tava kugara tose kuno kuHarare. Pane rimwe zuva apo pandakazongokaruka ndamuka, ndakangoti ndamuka mukoma ndo pandakabva ndazoona kuti pasaidi neni painge pasina mukadzi wangu, asi painge pakaiswa duri nemutsvairo. Ndakangomuka I think for about a minute. Munoziva kuti like kana ukaona zvinhu zvokuti unenge usina kutarisira kuzviona unombotanga warohwa neshoko. Ndo zvakaitika ipapo, ndakaramba ndakangorohwa neshoko mukoma ndichiona kuti ko pasaidi neni zvapaine duri nemutsvairo. Mutsvairo wacho wainge wakaiswa mukati meduri, iye mukadzi ainge asimo. Ndikati ko duri iri rabvepiko mukoma. Ndokubva ndangomuona mukadzi wangu, ndakangomuona ainge akamira kumberi kwangu, ainge asina kana chaainge akapfeka. Muroyi anotyisa mukoma. Muroyi haasi munhu wekuti ungatoti one day ndoda kuona muroyi. Mukadzi wangu ndakati ndakamutarisa ndikabva ndatoona kutoti uyu haasi mukadzi wangu. Kana chiso chake chainge chisingatarisiki, chiso chake ichi chainge chingoroteta chingotenderera all around mukoma, uye zvekare ainge akatemererwa nyora dziya dzamunonzwa zvinzi wakatemererwa nyora dzehuroyi. Nyora idzodzo unodzitemererwa kubva kumusoro kusvika kumakumbo, muviri wake wose wainge wakazara nenyora. Mukoma akangonditarisa ndokubva angonditi iwe rara iwe, wandikanganisa zvinhu zvandanga ndichida kuita. Ndikabva ndatongorara. Mukoma nashi I only got to remember this spiritual encounter that I had
after my wife had passed away ndo pandakatanga kurangarira kuti but ndakatomboona mani mukadzi wangu in her spiritual form atori muroi. Saka zvimwe zvacho ndinokwanisa kungoti ndakagara ndinobva ndatanga kurangarira kuti but there was this other day nemukadzi wangu tainge takatogara tichitodya, but pandakazongomutarisa ndikabva ndatoona kutoti ko zvaainge asiri mukadzi wangu but kainge katori kamwe kamuchembere. Ndokubva ndaramba ndakatarisa ndikabva ndaona kuti iye mukadzi wangu ainge akagara kuseri kwekachembere kaikai akandifuratira ari busy achidya mukoma zvespeed. Saka mamwe mamemories acho anouya kwandiri pashoma pashoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. If it was you womuka wobvaona kuti pasaidi newe panenge paine duri rinenge riripo uye zvekare nemutsvairo unenge uri mukati meduri mukadzi wako asimo mumba, unoita sei? Uchizonodai wobva wamuona angoapia apa hanzi aityisa fesi yake ichingoroteta ichingotenderera kudai ichingotenderera akazara nyora muviri wose, uriwe waiita sei? Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kuda kukuudzaiwo izvo zvasakisa kuti ndinge ndichitadza kuroorwa. Mukoma, inini amai vangu vanobva kuMalawi, saka ivo vakasouya kunoku kuzimu kudharadhara. Zvino ivo vari kuti vari kuda kundipa mishonga yavo iyo yavainge vachishandisa pakubatsira vanhu, because ivo amai vangu vainge vambori n'anga, but iko zvino zvavo vakazosiyana nazvo izvozvo zveun'anga. Saka vane chimwe chibhasiketi icho chavari kuti vari kuda kuti vange vachizondipa. Zvino pandakaramba kuti ndige ndichigamuchira chibhasiketi chiya, vakabva vati mwana wangu audiwo here kuroorwa? Ndikabva ndati ndinoda mama kuti ndinge ndichiroorwa. Ivo vakabva vati kana usingakwanisi kugamuchira chibhasiketi ichi ziva kuti haungazomboroorwi. Saka ipapo pacho pavakaenda vakanotora mishonga yacho vakarombera un'anga, vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachitaura vachirimo mudare racho kuti ndiani wavainge vachida kuti ange achizoenderera mberi nebasa ravo. Saka pavana vavo vose vakabva vazosarudza inini. So ipapo pavakandiudza ndo pandakabva ndazonzwisisa kuti that is why mukoma inini ndiri munhu wekuti ndinongodzungaira ndiri muno muzimu, because vakatondiitira mhiko dzekuti handifanire kuti ndinge ndichiwana mukana wekubuda muno muzimu. Ndakatombozama ndichazama zvekare, but ndikatoona kutoti zvatoramba. Saka ndaingoti pose apa ndaingoti zvimwe kuda kuita kwaMwari. Mwari ndo vasingadi kuti ndinge ndichibuda muno munyika yangu yezimu. So mukoma pavakandiudza ipapo ndo pandakabva ndazonzwisisa kuti ndokusaka ndichisangana nemachallenges akadaro. Dzimwe nguva mukoma, like kana ndikatodanana nemurume wandinenge ndichidanana naye, then kana achitondichita, then ndinobva ndatotanga kutonzwa mavoices achitondiudza kutoti munhu wako izvozvizvi ari pakati, famba wakadai, unobva watomuona. Saka ndo zvinobva zvandidestroyera relationships angu. Ende uye zvekare kunyange ndikada kumanikidzira kuti ndinge ndichidanana nemunhu, munhu uya anobva azotanga kundishungurudza achindirova, kuzosvika ndega ndaona kuti apa handisi kudiwa. Saka mukoma nashe amai vangu vari kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichigamuchira chibhasiketi chavo kuti ndinge ndichizokwanisa kuroorwa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, sekuru vangu kafa amai vangu, ivo vakabva vazoedza kuda kukurisa musoro, ndikabva ndazovachekeresa. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ininiwo ndakaromberawo kuno kuSouth Africa. Saka amai vangu ndaitopota ndichitovadana mumweya ipapo pacho pandainge ndichiri kugadzirirwa mishonga yacho, because ndakapiwa yainge ichiri
ipapo pacho ndainge ndichiri pakati pekugadzirirwa mishonga yacho, because mushonga wacho wandakapiwa kainge kangori kamudzi. Ndikabva ndanzi kamudzi ikako nekufamba kwenguva kainge kachazoshanduka kobva kazoita nyoka. Saka ndaipota ndichiti ndikadana amai vangu, then ndaibva ndazovacheka zvishoma nebanga, then ndobva ndazotora ropa ravo, ndobva ndazoisa ropa ravo, ndaibva ndazodonhedzera ropa ravo pakamudzi kaya kaya. So amai vangu vakabva vazofa. Amai vangu pavakafa vainge vasisina kana ropa. Nyoka iyaya payainge ichiri diki, ivo amai vangu ndo vakabva vazotanga kuiyamwisa. Amai vangu vakaiyamwisa, mukaka wakatanga uchabuda, even though amai vainge vachembera, but vakatotanga kutobuda mukaka, and physically vaitoti vakatosvina mazamu avo, mukaka waitobuda. And yainge iri nyoka yangu iyo yavainge vachitoyamwisa. Saka yakavayamwa amai kusvika mukaka uya wava kusabuda, ndokubva yazotanga manje kuvayamwa ropa, then amai vangu ndokubva vazofa. Saka ndakazoti ndaenda kuzimu. Pandakaenda kuzimu, mistake yandakaita ndeyekuti ndakabva ndazoperekedzwa neumwe uyo anoshandidzana nen'anga yacho. So takati tasvika nezimotikari iro ratainge tapiwa nen'anga iyaya, ikabva yazova suspect, plus ndainge ndiine mari yainge yakawanda. Saka vanhu vakabva vangotanga kungotaura, but vazhinji vainge vachitya kuti vange vachindinanga. Saka sekuru manje ndo vakabva vazondinanga, hanzvadzi yaamai, but handivashori ivo sekuru, nekuti kuzonondinanga kwavakandiita yainge iri nhau yekuti vainge vakarwadziwa. So vakabva vazondinanga, vakabva vati, iwe mukomana, toda kuti unge uchitiudza kuti ko icho chambonyanyisa kukupa mari ikoko kuSouth Africa chimbori chii? Ndakabva ndangoti, sekuru, ini handitombozivi kuti muri kuda kuzama kuti kudii. Ndokubva ndangonyarara zvangu. Ndakabva ndazonzi since sekuru vangu ava vainge vakangwarisa, ndo vaizokwanisa kuzotanga kurotesewa nemweya waamai vangu. So ndikabva ndazonzi sekuru vangu ndaifanira kuti ndige ndichivachekeresa. Ndo zvandakabva ndazoita ipapo. Sekuru vangu ndikabva ndavachekeresa, ndakangovadana sekuru, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichivabaya nebanga. Sekuru ndikabva ndavabaya nebanga. Sekuru vangu ava vakazopondwa one day vachibva kubasa, ende nanhasi uno vanhu havatombozvizivi kuti inini ndini ndakavaitira mhiko idzodzo dzekuti vange vachipondewa. Pacho ipapo pandakavabaya nebanga ndiri mudare ren'anga yacho iyoyo yakandirombesa, ndo pacho ipapo pavakabayiwa nebanga nembavha dzacho idzo dzainge dzichida kuvabira. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world, akomana.